Saka hatingaregi kutanga tataura zvazvinoreva. Amen. Amen. Tikasataura zvazvinoreva ikangova process pang'anga haubvunze unongoitwa zvaunoda nonzi chati kakaterana mushonga chienda mungokakaterana uyachinda kwakwa asi iri shoko rani raMwari. Haleluya. Amen. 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 Saka kuzadziswa kwazvo ndokwatida ngodudzira muupfupi. Mwari vachitibatsira pano kuti kana anenge abatsika nyanga bozi kutendeuka hakuperi. Njodzi iri muvanhu kuti ndakatendeuka kare wakacheuka una kutendeuka. Chinonzi kutendeuka kuregedza kuva munhu anodzokera kuti saka kana kupfidza wava muna Kristu zvino munhu anenge achiti ndakabhabhatidzwa kureva kuti akangonyikwa hake asi nhau yomweya hauna kuyanana naJesu. Saka ndine rugwaro rumwe chete vanoda kuti ndingoverenga kana ruviri ndichitaure kunemi muri mberi pamberi paMwari apa pamauya. Hamuna kuuya kuzvapupu, muri kubatawo zvakanaka. Hamuna kuuya kupi? Atitaure izvi, makauya kupi? Kureva kuti wamakavinga ndiMwari ndiyo wamakadi. Hakuna process yaMwari yakaitwa pavana vaMwari kubva kuvana vaIsraeri isina kupfuura nemuchiwiro ichi kune vanoverenga mashoko. Amen. Amen. Saka muchinzwa ndombofanana baba achipuka vanombobvunza kunyanga vaduka kana vakuru. Ndopamunonzwa zvichinzi vaIsraeri vakubuda muKenani vakapinda nemugungwa mumvura. Yanga iri mhando yorubhabhatidzo rwavakanga vachiyaitirwa nani naMwari vachibva kuno rumwe rutivi vachienda kuno rumwe rwivi. Vaigona vanonzwisisa magwaro avo vaive nenzira yavaifanirwa kutoenda naye nebridge nokumusoro vozonodzika vopinda pai muKenani. Asi Mwari mukanzwa pachapter 14 yaExodus Mwari anoti dzokai. Kunzwa vakuti ndomba vaendeswa nenzira iyi yanga yakananga pai pagungwa. Saka vachifamba hanzi vakanosvika pagungwa ndopakaona pasina zambuko. Saka pavakabvunza Mozisi kuti naiwe chirudzii pawauya nesu papi pano, vakatanga kutsema vari pai nemhaka yokuti pavakabuda munyika yeEgypt Farao paakavashandisa 400 years achivaita varanda. Pavakabuda Farao haana kusara achifara achiti vanda ndichishandisa vadi vaenda. Ndomba asara achigara pasi nevarwi akati varume vashandiri vedu vadi vaenda, ngatitsvakewo varwi vane simba vatevere ava vanhu vadzoke varambe vachitishandira. Ndomba atevera nengoro dzehondo nemabhiza achitevera vana vaIsraeri. Ndomba avawana vakamira vakatarisana negungwa pakanga pasina zambuko. Amen. Amen. Saka pavakaungana varipo vakamira vachichemera kuna Mozisi vanonzwa ruzha rwehondo dzengoro dzavaIjipita dzichitevera dzakusvika. Saka vachisvika ipapo vakusvika vana vaIsraeri vakaita ruzha rukuru nemhaka kuti vaIjipita vanga vakudi. Amen. Amen. Saka kuti vadzoke vanga vasikagoni kudzoka, kuti vatize uku vanganga vari mupata kwaive negomo rakanga riri kuku, kuti vaende uku vanga vasikagoni kuenda uku kwaive negomo uku, kuti vapfuure mberi gungwa ranga risina zambuko, kuti vadzoke ndokwakuuya nechi. Amen. In other words, pavakanga vari vakanga vakamira ndo panona mukacherechedza kuti uku kwave nechi, uku kwave nechi, uku kwave nechi, uku kwave nechi, chipiyaniso ichocho cherudzikinduro. Notisi kuti nekuda kweshoko remuchinjikwa takadi. Saka vaIsraeriwo vakachave chiratidzo ichi chomuchinjikwa wokuvadzikinura paruoko rwaFaro.
pavakanga vari apa. Amen. Nokuti saka pavaichema vari pachipiyaniso ichi chakanga chaiswa ishe wavo cherudzikinuro, ndo pakanzi naMozisi, hamucharambi muchichema, chinyararai nhasi, ndo pamuchaona chii. Amen. Ndiri kurevei pano kuna vanoda kuteera kupona ndezvokuti pandatanga chiti kurarama 400, kureva kuti murudzi nomudzinza matakaberekwa takabuda mudzinza rakanga richingoko nemadzibaba vachingosafa nenhamo variko. Ndomba zvanzi chibudai kudzinza rani renyu renhamo, asi dzinza raikushandisai rakatevera. Kureva kuti mumwe ari pano uri kuteverwa ukatendeuka pane zvinokutera. Saka chiona kuti kune mumwe akati achibhabhatidzwa zvakatanga kuoma kuti adzokere shure, ndokuteverwa. Ndiri kureva kuti dzoka uve muranda, urambe uchishandiswa, urambe uchitambudzwa, urambe uchioneswa. Asi vakazosimbiswa vanhu ava, vakamirira shoko rakanzi musachema. Nhasi muri kuona chi nokuda pemakamira Mwari ndobva vaita minana, gungwa ndobva radi rapamuka. Saka muchinzwa inzi muna Pauro autaura muna kuti hanzi vaIsraeri vakabhabhatidzwa nomugungwa. Amen. Pavaifamba chi pamaimba chi hanzi vanofamba vakabata madziyo emvura, but vakanyura hati unenge wakapinda gungwa rakadzika ka kuva kuti chidziyo chemvura chave Saka ivo vaive pai vachifamba vari imomo. Ndo pane chiro nhasi chokuti kana munhu achibhabhatidzwa anofanira kuva mukati. Amen. Gungwa Bhaibheri inoti vakabhabhatidzwa noti pa gungwa, noti mukapu, noti mumukombe, noti paguvi, noti mhondoro, asi yepai. Saka mukaverenga pana 3 meti anoti Jesu achibuda denga rakazaruka, kureva kuti paakabhabhatidzwa naJohane akanyikwa noti pa. Saka vabhabhatidzi kana mava kubhabhatidza munobhabhatidza pavhesi yangu yandongoti ndingovika tipinde zvedu paRoma chapter 6 pavhesi ya 3 yatoda kupinda nayo mumvura, kana kuti kureura makareura mureura nini. Saka ndinoda bedzi paRoma 6 pavhesi ya 3 ndazviringira ipapo chapter 6 pavhesi ya 3 sorry 3:6. Hallelujah. Mashoko edu matsvene tiwaona kubhuku yavaRoma chapter 3. Musoro weshoko uripo kukomborerwa kwavaJudha. VaRoma 6:3. Hallelujah. Magwaro edu matsvene tiwaona kubhuku yavaRoma chapter 6. Musoro weshoko uripo kufa kuzvivi ndibwo upenyu hutsva kuna Mwari. Kufa kui vari kupinda mumvura ati matendoka, kureva kuti mafa. Tikazokuona zviri kureva kuti baba, kana tichiti munhu afadi urati, kana kuti kufa kudi kuzorora, kufa kuzorora, kufa kurega, kufa ngoti hanzi shoko rongoti kufa, hatingotaura iri kufa. Baba mvhangeri vachina upenyu kuri vakomana madefinition akaipa. Aiwa ndangoti chinhu chanzi chafa achisina upenyu ndochafa, chinhu chafa chaparara. Saka ndokufa nai. Kwana mai kana tikati chinhu chafa chaita sei?
Achapedza. Ukana rimbote kanzi yafa achapedza. Akatosha sikufema kachiti chafa. Kone kuti chafa inoreve. Chaparara. Kuparara. Unogona kufambisa kuparara muripo mutumbi wenshuona. Chitunha chencho chiona achakuparara chiripo ichi. Aiwa. Ati urati komota ine mweya. Yaparara ka. Achichafunctioni. Amen. Andi munoda kuti utingoparidza hati mubvunza naye chafa. Oh, chozosimudzira. Saka achina kufa. Achina. Muchauzwa nabvumaranda kuti zvore achakudza mbuyu. Amen. Kana chiri chinhu chafa achichaita zvachanga chichiita forever. Ndio chinhu chadi? Achichaita zvachanga chichiita. Saka kana Bhaibheri chiti mafa kuzvivi, saka mukazonzi madzoka chaakuti raadhonono raasumbi. Kana dhumukwa kana chiyamheno zvinondoda kubvunzawo vakambobhabhatidzwa tichibatirana nevakabhabhatidzwa. Kana wafa kuupombwe woonekwa uchita uri kuupombwe wakafa here? Uri chii? Uri toto. Bhaibheri rati kufa zvinosaka ndatanga kubvunza nhau yekufa. Kana wafa, kana ari makufu anofana kufa. Kana tokuona uchivevedza wachii? Saka iwe unoramba uchiteerera here dhumukwa racho? Wakamirawo mukadzi mukuru pana mapu akafa, unomudii? Iye akafa. Saka wakafa nemupenyu vane nhauriro dzipi? Saka muri kuitene nevanhu vakafa vakambofa kuzvivi vakamuka. Pachivanhu chocho chafa chikamuka radhonono. Saka imi muri kuita basa rekutaura nemadhonono. Saka muna kufa pindai mumvura umu. Munofa umu. Kana kune Mwari kuti handisi kupinda, hauna kufa. Hauna kumbofa paya wakangofenda ukamuka. Buku yati kufa kuda kuti hauchaonekwa, hauchashanda, hauchafunctiona zvaungochita, hazvisisipo. Asi isu semaKristu hatina kufa kuzvivi. Ezvo tinotocha kusiya foni inobiwa munhu muKristu. Ukapa munhu foni unonda isina bhatiri, no machaina akugadzira firapo. Dzaimbotoborwa mabhatiri dzanga dzapera mabhatiri. NemuKristu asina kufa kuzvivi. Saka pari kunzi kui? Saka kufa kwatakucheka kune mimi makufa sei? Vesi ya 3. Amen. Hallelujah. Amen. Ndoverenga pa 3 vesi. Ko ime hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu. Takabhabhatidzwa murufu rwake. Takabdi? Zvanzi naPauro ari kukuyeuchizai. Hamuzivi here kuti makabhabhatidzwa kuroti matakapindwa ndomukati maJesu. Handizvo kuda shona. Munorwa mukati pachirumoti into inside. Amen. Amen. Eva Mwari kuita zvavo nyaya nokuti vauya kumatanho. Iri harisi danho rega ndikutaurirei. Dendo raishanda makati kwakangani. Kwaitonhora kwaidii kutinaya makaiti kwakangani ukauyei.
chimboteererai kuno. Hamuna zvamakaitwa, munongonyikana, manyikana, chimbonyikwa zvinoguma. Hamuna chamuri kutaura nechamunoziya. Teno wakanyikwa shaviro kwako rakaenda. Peso paisa chaprofitwa dzinda zvonyikwa. 7 days woprofitwa dzonyikwa. 3 days chaprofitwa dzonyikwa. Unoramba uri munyikwi. Kune vanyikwi vanotozva kuti uyu anotongonyikwa bedzi. Ndozazo chimboteererai musava vanyikwi. Amen. Amen. Saka shoko rati amuzivi here kuti makabhabhatidzwa muna Kristu Jesu. Kureva kuti iyo mvura iyo yatakuenda iyo yava Kristu Jesu. Amen. Haleluya. Amen. Yava chi? Saka mukaremekesa mvura iyo zvatiri kutaura kuti makabhabhatidzwa muna Kristu Jesu. Makupinda munani? Zvitei? Hamuzi kupinda muidziva, makupinda muna Jesu. Haleluya. Amen. Nemhaka yekuti takunofa, kufa, munhu anofa. Mbuya Gabari pano ndo munhu mukuru. Makamboviga munhu akatsivama. Ko mukaviga akatsivama. Akati dai munoregere kudaro. Kuita body viewing. Kutera mudenga kuti tione body viewing. Manje chirungu chako achina kukwana. Hapana kana body face viewing yai. Because munokuona chiso, saka ichi body amuri kuona paya. Saka body viewing hapana kana mwiri wano kana tsoka yacho makamboiona. Kana dumbu raka saka body amene mutiona ndeiti. Wongoda face iyo. Amen. Amen. Mwari deva tibatsira nai. Saka ngofana naona namai ndichina mubvunzo ndakambobvunza. Ndikati sei pakati achituna vakazi ndevanenge akangorinda box mwe musoro mwe kuzasi. Asale ushingi. Akuteta hondo mukati vatunga mupinde munamate. Auibvisi mbuya iyo yakagara pabox ipapo. Akangorinda chituna ichocho. Mumubvisi mungatoshama tora mwiri wachituna ichocho. Amen. Regai ndingotora muduku panapa. Wakasununga. Vadzokoro zava chiverengo achipedza vhesi yavo. Kara pasi yamwe. 3 vhesi. Kana kuti uya kunoonekwa navanhu. Vamwada kuona mumata mugomba. Tingotaura shoma. Handisi kukuwedzera nguva. Mungafunga kuti antu toda kuwedzerwa nguva. Kara pasi yamwe. Right. What they say. Vhesi. Ko amuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu. Right. Ndadudza kuti mvura avachi. Usaenda uchiti ndiri kuenda mumvura. Wakuenda munani? Sandakudza kuti izvozvi muchaona basa richaitika ipapo. Mwari vakada kudemonstrate. Zvokuti munhu yeye mukamuti anobhukucha. Asi kana tataura kudai haabhukuchu. Munomuteera mukanomutora. Asi kumutora kwamogona mutadza futi muri 20. Yofuka varume uko chita chashe vakazviona. Vana baba Shambwera. Tokati aitesi ndataura sezvizvi. Ikatabata bai kusvika naBishop atambudzika mumvura. Bishop ambeka nyenya. Bishop akatambudzika mumvura. Kuti batai pinda ovasiya munobata Bishop mumvura, raita basa mumvura. Tikajambira mumvura tikabatsira Bishop.
Saka namba ndafunga bishop imwe vhangeri baba vachitaura kuti ari kubuwa kuti bishop. Amen. Saka ndiri kuti ndanda kupedzisa ipapa pakanaka ndatopedzisa. Vasarira pamati bishop akanetseka kuJorodhani. Aiwa kwete vedu. Kwete vedu. Aiwa kwete vedu. Vedu makambo chaJorodhani nawe asi ati kwete vedu. Vakatobhabhatidzwawo ndobva vabuda mhepo yavo vari bishop. Amen. Tataura kuti iyi haisisiri mvura ava Jesu. Saka mumwe mubatiro unenge wakugezwa naJesu usingagoni nokuti muna Jesu hamupinde chakaipa. Mubati shoko racho. Munani? Saka zvakureva kuti masvikiro namashavi nemadhimoni muna Jesu achadi. Ndo pamunoona kubuda achidzingwa nemvura iyi. Amen. Hallelujah. Right. Tipedze. 3 verse. Kwa hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu. Right. Takabhabhatidzwa murufu rwake. Kufa kwandareva kuya uku. Anditi. Kana munhu achivigwa akatera kupi? Zvipuruve kuti adi afa anditi. Anotadzwa kupi? Kwaakabva. Wakabvepi? Umota wakaipa kwakaterera kuti rufambe. Yakaterera road yakadai hausi kutera kwainoenda nako. Asi haina anofambisa but yakangomira. Ezo mota yakafamba hatino toko inechi. Iri kufamba yega. Ko wadi kutera driver mukati. Right. Naizvozvo pakubhabhatidzwa uku kwatakunoita manje. takavigwa pamwe chete naye murufu. Saka pateti chivi takuviga hakuna akamboviga chinhu akasiya chiri pachena. Nai, saka patinobhabhatidza kudai takuviga muviri uyu wafa kana kuti wakafa nokuda kwezvivi. Watakudi ndo panozouya shoko kuti kana uchiviga taita chiwandi muwandi. Hanimochiziya? Ukawanda wakasiya makumbo panze wakawanda. Vanoti tambata makumbo akari panze kuti hauna kudi hauna kuwanda. Saka tichiramba rubhabhatidzo rwekapu, tichiramba rubhabhatidzo rwomubhotoro, nokuti hapana chakanyudzwa kuvigwa sezvatadudzira kuOld Testament kuti vakapinda nemugungwa vakasingaonekwa vakanyura mumvura yemugungwa kunyange vaibata madziro asi vakanga vari mukati. Saka na tichiviga muviri tiri kuunyudza tichiuviga kusaonekwa kwawo. Amen. Takuviga kunani? Kumadzinza, kumashave uroi, ehung'anga, madhimoni kana okutsvaga. Bhaibheri rinobvira kuti paano Jesu ndobva auya achimusa nai. Wakubuda une muviri mui usina madhimoni, usina shave, usingachive, usingabi, usingapombe, usingapopoti, wava chisikwa chaimbwa pano. Amen. Ndozvira kuti kubhabhatidza kuti takukubvisa kunyika iyo uchichiuraya lingi yaunga unokama nezvekwako. Jesu achibhabhatidzwa aimbonzi mwanakomana wani waJosefa. Abhabhatidzwa wakazonzi mwanakomana waJosefa here? Wakaunzi mwanakomana waMwari. Amen. Ngoverenga mugare zvenyu pasi, avakuverenga togara pasi. Toti zvedu shoko randachikuda bedzira kuduza kuti iyi matiri kupinda tiri kupinda munani? Chinotsvaka upenyu hausisiriwe wakurarama kufanana nemudzimai akazvitakura. Kana mwana ari mudumbu ramai haatsvaki chokudya, haatizi chando, haanzwi nzara. Mai vakawa hakuvari ndo vanosuka dumbu yakachengeteka. Kureva kuti kana waiswa muna Jesu une protection, hakuna miseve nokuwana. Mai vakarobwa, kana mai vakarobwa iwe hauna kurobwa. Mai ndo vanodi
kuda kuti Jesu wedu atapfeka ndo ava shield, ndiye mutsvaki wezvokudya, ndiye mutsvaki wezvokunwa, ndiye mufukidzi, ndiye anoenda nesu tiri maari ibveni kuna Baba Jehovha Mwari kudenga. Noti tiye tiri maari. Amen. Sanda pamufananidzo musara Jesu. Amen. Saka kubhabhatidzwa kwakuita vandati kune vamwe vari ngotaura havo vari pano mumbodzi vati pitai kududzikira dzenyuyo baba. Hallelujah. Imatsamba ri kutsigira basa 1 Petro 3:21 verse inoti. Nayo mufananidzo werubhabhatidzo ndinokuponesa zvino. Ndati iyachi ya Jesu. Bibheri rinoti na iwo kureva kuti uyu mufananidzo uyu. Bibheri kuti na iwo mufananidzo werubhabhatidzo kureva kuti tiri kuita kubhabhatidza but illustration. Alright. Zviri kubatika here zvikanhu ndingotaurawo zvangu. Vanhu vamira kunyikwa. Na iwo mufananidzo werubhabhatidzo runokuponesai zvino. Noti urwu hausi mufananidzo uyu. Chinhu chinofana kukuponesai. Amen. Hallelujah. Kudhara tichidanana vanhu vaine ainzi masinepi. Pikicha yeye. Wofamba wakabata pikicha uchiti ndine mudzimai wangu iri pikicha. Mufananidzo mudzimai wako haasiri. Saka uyu unzi mufananidzo uyu. Unofananidzira nyaya yekupona kwemweya. Naiyo mufananidzo werubhabhatidzo runokuponesai zvino. Right. Rusingarevi kubviswa kwetsvina yenyama. Hakusi wokugeza tsvina uku. Hausi wogeza chi? Unobvisa tsvina madhimoni. Kwete iyi tsvina yekusageza. Zvasiyana. Saka ndakupai mufana kuti unogeza usingabudi mhepo. Kati ukapinda iko zvino hazvizi tsvina wakubuda mhepo. Kureva kuti zvatosi. Ndozi kuna Peter na iwo mufananidzo uyu unokuponesa usati uri wokubvisa tsvina. Asi unodi? Asi kutsvaka hana yakanaka kuna Mwari nokumuka kwa Jesu Kristu. Kalazvonyi pasi. Amen. Ine angozvitsvakira vakomana mauya vana baba vanyuwana kutsvaka hana yakanaka pamberi pani. Nokuti ndiye kubva kune imwe nyika uchienda kune imwe nyika. Nyika yedu iri kudenga. Bhaibheri rinobva rataura Pauro achiti hatizi venyika ino tinomirira nyika ino inodi asi hatigoni kukuenda kana tisina kubhabhatidzwa nomutoo upi uyu kuti tiende kunyika ipi iyo yatakamirira denga idzva nenyika itsva pazvichaburuka asi tiketi rokuenda rubhabhatidzo uyu. Mwari vatite zvakanaka mutana Jesu. Amen. Amen. Saka muibva neshoko vachada kupinda umu ndambotaura nditi ivheni Jesu vachisuka tsoka dzavadzidzi vavo titi anoti kunyange nemuviri wani saini yokugezwa kwetsoka i-oneness inorecherera kuti tiri chinhu chimwe. Amen. Nokuti kubata tsoka yemunhu inotsika inodii kuzoibata uchigeza rudo kureva rudo. Saka apa murudo rwaKristu Jesu takasanganiswa maari. Saka kana tipinda taakusanganiswa murudo rwake. Saka pinda wakasununguka uchinyasonzwa kuti inini ndiri kupinda muruzadziso rworudo rworufukidzo rwesimba raMwari Baba neromwanakomana noMweya Mutsvene. Amen. Sezvakaita Jesu akava nerudo nevadzidzi vake nguva dzose, achigara navo, achidya navo, akasava mukuru asi akatovagezesavo, kureva kudanana nengirozi, kudanana neKristu, kudanana naMwari. Ndo zvinongoreva zvaidudzira chiratidzo achiitiko chakaitwa naJesu. Amen. Saka vari kupinda ndivo vari kutanga kubhabhatidzwa vana baba vana mai vozoteera tozopinda